Haleluya. Amen. Tinotendera natese. Siyavumela na songo. Kuti ivhangeri yakaparidzwa. Kuti ivhangeri tine. Vimu yedu yatinofamba nayo. Ndiyimba isikamba ngayo. Inoti designed for the extraordinary. Not designed for the extraordinary. But inini ndaisawo kataki, kasubtaki. Kwetwa mina ngwesa kufambisa songo. Kwenda tiri title ukatoti taki. Saka ndaisawo kasubtaki. Kandati the midnight hour. The midnight hour. Ibo ndi kuti vanhu vachizvidiwe kuti the midnight hour. The midnight hour. Titenderaiwo masikati ano. Ndine hama dzandakasungwa pajoko rimwe chete nadzo. Inonzi Church is One, class of 2014. Ndakadzidza pamwe chete nawo. Ndakafunda nawo. Kwanyeriwa mhanye vauye kuno mberi. Mwari pane zvanoda kutiitira. Kuzviitira mambo Jesu. Haleluya. Mhanye inobuda kwenguva dzedu. Mhanye ina baba kana mai inobuda kwenguva dzedu. Varipo ndiri kuvaona regai vauye nguva yandina nguva yakareba musavatyira regai vamhanye vauye kudo tikuvarovera maoko vachiuya vanhu vachifikira zvakanaka kuzita rajesu haleluya haleluya tinokumba kuti tigoita zvatakanga tichiitawo tiri kuchikoro vanhu vachifikira zvakanaka zvino kuti tingoimba pamwe chete muzita rajesu haleluya Chaka!
na baba. Thank you, tikorwera maoko musita ra Jesu, hallelujah. Musita ra Jesu, hallelujah. Amen. Tese hama dzangu tinotenderana. Sonke zvishongo zvako. Kana iri evangeri ndo yakaparidzwa panzvimbo ino. Kauri evangeri chaiwe munyika. Ini ndakati vana baba vapindwa neini. Mina vatoma baba vagenwe hii. Zvobva zvatifukidza nyaenda kaudzwa nababa vangu. Asa itava indava vaita. Nokuti baba vangu vakarwa hondo. Baba vangu vaabe. Waiti kana muvengi tamuona. Waisiti tsaisita. Tikaona mavhiri kuti padarika mota dzemuvengi. Tikaona mavhiri kuti kuzvuri mota. Wazaenda uko dzinofanira kudzoka. Esikambe kona kumele zvipendi. Saka hati zvataita manje. Kutwaisa siuye. Taibva tateya teyatochera munzire murodi. Tiya zvigepe mugwagwei. Patiri kuchera murodi. Lapo zvigepe mugwagwei. Taibva taisa ino direct minor. Koso kufawa mto ilet. Kana kuti chinoti chimbambaira. Isso tu tá o ar, tira tiri mutuzi. Tira essas tachas se tuza. Rete maina machadira arnoita. Ilete maina zelestemas. Rino de canari xingera tsikiri wachete. E tu tu é manhatelo. O que é essa pressa pra um soro paro? O afan pressa. Do afari no chaka kutuka. O que é aquele tuka? O que é que tá o rané uma munari pano? O que é que tá o rané uma munari pano? O que é essa pressa pra uri? O afan pressa. O que é que tá o rané uma munari pano? Kana kutuki kwa ngava nyarare. Masikati anotiri kutaura nekatimaina here. Rinotiri kakotsi kwa chete. Rinotaka kuonekwa kutuka kwaro. Kutuka. Kutukana na zvakanaka here. Zvakanaka musei. Saka retimaina ratsikwa. Inetimaina kanyika. Waiona motikari ichienda mudenga. Waiona motikari. Ichinofarara iri imomo. Kana baba vakahwatira. Vakanenge vakahwata. Kana motikari dziri fo. Havati vatitapedza nazvo. Havati zvekutadza. Vanenge vakahwatira. Pane umwe anenge ari padhuze. Anenge akachapazuka. Kana motikari yechipiri yakosvika. Yokutanga yatuka ikaenda. Vanobva varegedzera pazuka. Vamwe vamoto weka weka. Kana vachinge varegedzera pazuka. Muvengi achiri muconfusion. Havatitapedza navo. Vanobva vati pamusoro pazvo. Vobva vati tina kinect zvakare. Rinobva ratodzwa pini. Zvokandirwa mota zvakare. Moto weka weka. Uyeti fopa inouya. Havatitapedza nawe. Vanobva vati AK tinayo. Vobva varegedzera AK 47. Ndoyatapikawo pamusangano pano. Vari kuita zvinorova. Kana ukabva usina kubata nyaya yako. Hatizivi kuti unenge uri wechii. Pamusangano unoyu. Designed for the extraordinary. Unofa une nyaya yako iwewe. Une ndava yako. Tiri kudzikwa zvakanaka here masikadzana. Tiri kudzikwa zvakanaka here masikadzana. Mwari ngavakutore vakuendese pane imwe refu. Mwari ngavakutore vakuendese pane imwe refu. Refu yauri haisati yapera. Refu yauri haisati vapedza nayo. Vane kwakatoda kukuendesa. In the name of Jesus. Ekama rika Jesu. Tiri kudzwanana zvakanaka here? Zvakanaka iyi. Baba nyaya ye design. Yakafarira vashumiri vaishumira panapa. Vanoratidza kuti paka pangotorwa zvedesign. Vanoreva kuti pana designer. Nokuti kana pakaita design. Hazvimboiti kuti zvikotsi yakangosara yakadaro nyika zvakangonyuka. Pane wakatoidesigna kuti ive zvairi. Taitarisa ondichiona vakapoita design. Nokubvanya twisita kuma 1930 something. Pane time yairwiwa hondo kulipi murume wainzi Hitler ndokubva ati zvairi kurwiwa kudai time tiri kutorwira kudesert saka motikari dzese dziri kutsva mahetsi dzichipara nokuti kudesert hakuna mvura nokubva pachinzi tiri kufanira kudesigna motikari isingapinde mvura ndikudzwanana zvakanaka kana tava kutorwira kudesert nokuti hakuna mvura ngatidesignei vanoita zvekugadzira dzimotikari ndokubva vapiwa 48 hours zvikanzi failure to do that mese muri kufa pavari kupiwa death sentence pamusoro pekutadza kudesigna kwakaita ngataibatai vanhu vachi
revoke what God. Design. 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 Design.
furama we. Atini kutule pakati pe wawe. Nobody could tell. Chef Dari Panguai. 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 Chimari chinoti pesi John. Chimari chinoti pesi John.
kubatika mazuwa na zwaka presa ikonomi haisi kuone kwa pesi tione wakazama wakona kana activity ili kumudiri bati maje pamsoro paswa Yesu anoti auya pamsoro peku uya kwake doku fachi taura zingati chisa ikuwa katsika na imu Yesu wenu chatenderera usiku wose we have toiled all night kati hapana chatashika hapana chatabata sijire ane kwa katsika chato mosika onako kati hapana chatabata yomba noti manji Yesu hakuna kutofuwa mora neti mreo wakawona kutapasi kuita hili kutodambura kutama huli kutodambuka mokuna kwekua njakwe huli ipa baba chiti bata sakana baba baba nambuka utama zore wakuti wana ime expense ya kusonesa wana ime expense ya kutungisa wana ime expense ya kusonesa ya uya na kuna kwa plesi ya uya na kwa plesi ili uya na kubacha na sakina kahe wale expense ya kusonesa ya uya na kuna kwa plesi ya uya na kwa plesi yuno siwa ere kutu ya wazi inu mtu kupatarisu wa marie toke kupatarisu wa marie toke ya expense ya kusona ya uya na kuna kwa plesi ya uya na kwa plesi watika mota watika mota bati kukuna achiuye cheku mize na expense ya lako itwa ya kuna kwa plesi ya kwa plesi Uri kuti bacha sakana kiri kuti cheku micha uri kureka kupata unaona zvako naiwe pita ukahambare tsanguzi ndakambobleswa bati zvako kukura muzvo ai kwana nyaya yakadaro internet bet yamako nokuda kwe blessing yakouya siso sibuyile ipa papa kwanapo vataka tichiuya pamusangano zvibuye kusangana ari kutaura rokuti pagete $2 zvitoya kete imota ine ine expect yakavapo nokuda kwekufleswa iwe kana ukakumbuka kumbuka wenu wazondazo itwe izvakanaka zvanini kupana kuti akuna we breda yoga yapinda kaipata yoni breda yoga gelewa ipatai Pasi water feet ya pita. Pakati pachero ya pita. Pakati vita piyo ya pita. Na ipatare. Hakuna kuzi. Hakuna kuzi. Ino tisi. Wayne Brenner. Kana kutipanyo. Zaziri kurema. Nese kutipane expense ya wakufata kupatao. Wakuna kwa blessing. Ipatare. Na ya blessing. Tirikuzwanana sakaraka. Tirikuzwanana sakaraka. Doko taenda kutoverenga kubhuku ya X. Zvikora besa besa vana kuzvira. Zvazviri kuratidza. Auchansa. Yezvekuti vakoma navasungwa. Vachoto chava. Paulo na Silas vasungwa. Paulus na Silas vasungwa. Baba inochereona. Ndeche kuti pane zvaitika. Auchimuti vanga vachifamba famba uko. Lapo vaya. Vatoda kutosvika pavanga vachiparidza. Vafuna kufika lapo. Vaparatidza kuti. Vachansa. Every day pavari kufamba. Kana uma musikana nemweyezvina kuna munyukaza anopota achitaura kuti vaterere ivaranda vachiona kuluma kuti aisikuva jesa vana baba nana mahisa katika kuti we are men of God wapa watoketeka aiwa pane vamwe vane mweyezvina vana vana vamwe chero vakataura kuti uri munhu wawari chero vakaporofita pane izvo tikoda kutarisa mweya waporofita kuruka ari mweya waporofita nokuti musikana waiporofita achitowanira tedzi wake mari Set me up. Pakukana vana Paulo. Ukumutaka nopfa vashika. Ndoko pfava ona kuti. Vabonu uyu mweya wechina uyu. Kuti lo humbu. Mweya wa Mwari uyu. Asomo yakati. Ati goni kuramba tichiwirirana nayo. Akoni siyana niwelela nayo. Zvinofanira kutobhohwa. Kumbele kubhohwa. Kuti muri mufundisi nenganga. Kuti mufundisi. Zvinofanira kutobhohwa. Kuti muri mufundisi nokuda kwetimoni. Kuti to mufundisi. Chau mufundisi nokuda kwekoya Mwari. Hova mufundisi. Kwete nokuda kwekutaura nevanhu. Kuti akona ukuruma. Kuti makafika makafika. Kuti mufundisi. Kana makarova pachireji chai. Ungati ndiva makandiwa. Aisiriyo nyaya. Iva mufundisi nokuda kwekoya Mwari. Kwete nokuda kwezvataurika. Akona ngakalo kumukurunywa. Ndiri kudzinga zvakanaka here? Zvakanaka iyi. Paulo ndokubva achiti. Paulo akavadzinga timoni. Vakochu timoni. Vavari kudzinga timoni. Vakochu timoni. Vaya varume vakanga vachiona. Vavatoti. Kuti tine mari yatanga tichifanira kuita. Tine mari. Vati haichauyi. Toti hama dzangu. Sezi dzangu. Zvikavakadza inetsi.
Zvaive nane, zvaive nane. Ndakanga kuti chiita misikereje 3 months. Ko iyi yakakutopinda mu 6 months.
mazi naha uri pamiti na iti awa mawari kukuchikira mwana uri kukoche mama yako pati mapa papangwa ye kuruwatiwa parikuzi iye wapara parikuzi iye wapara asi sina chano bacha asi sina chake nopa no changa mwari mungariza konuti Wakabata kadobo kanozi chikoko. Wakabata kadobo kanozi chikoko. Wakabata kadobo kanozi chikoko.
furatira Umenu furate Waifa wakata waka furatira Wauchiu furate Wakiri kuto wina kadobo kako Yama ipa yako Licho lako Aisha siko Kasanya ke Aisha tende kukupinda Kasa ke Vese mama kutevera Mwaka mama kuto shapa Mama machinona Sebereka Mwakuti kato fatila kuchapa ipa yako Mwamela Afatili kuitika Mwamela kabajani Shiza maskati ano ama zamu Alu nilise Isu kuchecha atina kadobo It is lonely licho Tineno mori noti jeso kristo Lelicho uto uche Kanani kangenda mori kata cheki Kanani chia Business yako Business Kanani tende kukutika Afsele kuyeru mwenye Ika mori kata cheki Kanani chia Mwereji yako Mwereji yako Kapanacha tender wakutika Dika mori kata chete Mwumushato wako Kapanacha tender wakutika Dika mori kata chete Maechu ya sheni yako Kapanacha tender wakutika Kapanacha ipata imbiri raka kuyo Kapanacha imbiri raka so Kapanacha koko koko Kuna nila sina Regeza nifuze Anachi ya so ingowe fatuone Anachi ya so ingowe fatuone Koko chako Hapana wafanina kutika Hapana waisatu Business rako mna jeso Hapana wafanina kutika Hapana wafanina kutika Zatana wafanini kutika Zatana wafanini kutika Zatana wafanini kutika Zatana wafanini kutika Wakati watendirira usiku wese Batisaka mutisino tomatabati Uguwa na Paulo Wakati ya shika nguwa Sangati nepakati pe usima Wakakuto shika wakupu Wama kuto shuya ku 35 years Wali kuto taura kutu we 35 arore Mokuti wama pa midnight Wama pangua ye kushayatari Dati wama pangua ye kushayatari Wama tesina cha uchatari Umari panongo tinda wakukona murume kukote mintisa chete Nokuta usisina atari Patirekeza nikuze Pangua ye midnight Pasina cha onewe Wajidiana azisina mwana Jalisai wa chepera Jalisai wa mkua sabaka pera Nato taura wakati Mariam, wano taura wakati Asisi na mwana Hapana chacha kuna kuita Nukuti wa chepera Namu wa chepera Patie ya munu umechete utu Doa nozi na mwari Atisi kutarisa kuchepera kwako Patijinenya ya newe Na Abrahama Muzimai wako Sara Lureri no uya neguwa ino Unenge wa maramana Azine imashoma akataura Mame wakatotaura Sakasiana siana Mame wakatotaura Sakasiana siana Mame wakatoti zadiru wachecha Kile upenyu wake Itumanozi zadiru wachecha Itumanozi zadiru wanyasha Wakataura sakasiana siana Manozi zadiru wachecha Itumanozi zadiru wanyasha Itumanozi musa Dirikutsikwa sakana kairima sakata Yasawala usayi Dirikutsikwa sakana kairima sakata Yasawala usayi Baba pane mamwe manyore rwano itwa Baba ulo unye upalimu Kanakuri kuchishona kwenu Kansonshoni Muno akataura Kante wakulimu Akavataura mashoko akaipa Akulimu mazama Pama pakatipemana wenye musikana alipano Nkazali Wafa hafa kumusha akatakura kesi Esulika Wafa azi arorwe Kutwega tatwa Manyore rwema wezaya Ugupalo mamba usina Yekuzi arorwe Ogutina tatwa Akakofa Nanana kuti arorwe Afanala ukuti katatwe Baba noti arorwe La utwa katatwe Kona kuko wachinja tati arorwe Kasiti katatwe Achate Kachate Achate Kachate Ateke mota Kateke Ateke mota Kateke Arorwe Arorwe Achate Achate Abare mwana Ana chano zese zakataulika Kazi jichichirizwa Zikitaka kufamba Muka chile upenyu wako Zino conference ino Kaiku itile zakanaka You are a champion You are a champion Wakatiza inwa Zatasia na nebamu Wakatiza inwa Zatasia na nebamu Sanono kerwa Panguwa ya kutiza inwa Sima kuti mwari Paneche kuita newe Anahari mamepo Anikuko zera Kujurame ulipanefu yeye Walwa mwari walipakati penu Patikana zesa mwari Uwe
wait. Mirira nguva yaMwari. Inosvika chete. Kana vakati haurorwe. Vakati haurorwe. Haroreke. Achatise. Achate. Vakati wanyura. Parika wakunyurure. Vaika wakuitire zvakanaka. Nguva yemasikatano. Hazvinei kuti makore awanda sei. Hazvinei kuti nguva yakareba sei. Vamwe vanotaura vakati zvako hazvichaite. Nokuti nguva yataitarisi. Haisisiriyo yatiri kuona. Mwari wako makandirasirei. Mwari havasati vakurasa. Mwari vane chavanoda kuita newe. Uri muprocesi yekudhizainwa. Ndati uri muprocesi yekudhizainwa. Uri pamidnight hour. Ndati uri pakati nepakati peusiku. Hapana chichamboonekwa. Wanovirirwa kaiwe. Ndati hapana chichamboonekwa. Wakatochopa kaiwe. Ndati hapana chichamboonekwa. Wakavirirwa kaiwe. Pakati nepakati. Nekuti wava kuchitodonha. Wanga wakambosimuka. Hazvinei kuti uri murima rakadii. Hazvinei kuti pakati peusiku wakadii. Inguva iyi yasvika. Uri pamidnight. Bati Mwari akuitire zvakanaka. Mwari ngavatokuvhomora. Ipapo apa vana Pauro vakangoramba vachirumbidza. Vakangoramba vachinamata. Vaita mistake varume. Vakasunga Pauro. Vakasunga maoko. Mukasunga Sairas. Mukasunga makumbo. Bati pane pati yamakanga. Pamakusunga zvese izvi pane pati yamakanga inonzi murombo. Inonzi murombo. Saka chero kusunga maoko sunga henyu. Chero kusunga muromo sunga henyu. Kusunga makumbo sunga henyu. Bati misteki yamaita nokusiya muromo chete iyoyo. Ndoi chatanga kusunungura Pauro. Ndoi chatanga kusunungura Sairas. Hama yangu kana uine mavhiejeli. Kana uine mavhi ane magirazi. Inyaya haigoni kubata Pauro. Pamakuda vanoramba vachina. Vanakuda vanoramba vachirumbidza. Vanakuda vanoramba vachinamata. Vanoramba vachirumbidza kuti Mwari avaitire zvakanaka. Ini ndakavaona vana vesangano vakanga vachibuda mumajere, vakanga vachibuda mukusungwa, vakanga vachibuda mune nhamo dzakasiyana siyana. Kwete kuti anamatirwa namufundisi. Bati iyeye wamira akati inini nokutenda nokuti feiti haisiya next person. Faith is personal. Saka zvazvinoreva kuti kutenda. So pauri kurumbidza. Uchirumbidza Mwari wako. Uri kuratidza kuti Mwari zvinoita chete. Mwari wako anondiitira chete. Saka ramba uchingorumbidza Mwari wako. Usarekera. Vakati vava pakati peusiku. Pasisina tariro. Pasisina chinoonekwa. Zvakaonekwa jere richivhurika. Pakatanga kudengenyeka nyika. Pakatanga kutuma mupande. Pakatanga kutuma pasi. Nyika ikatsemuka. Jere rikatsemuka. Iye yakadambuka. Nokuda kwechinhu chinodzirumbidza. Nokuda kwechinhu chinodzikunamato. Takandokurura Pita mujere. Takandokurura Pauro mujere. Takakurura Sairasi mujere. Chinhu chinodzikunamata. Wozatamba nekurumbidza. Hazvinei midnight yauri. Uri munguva yekudetseka. Bati Mwari ngaakuitire zvakanaka. Ndinavo here vari kuti masikati ano ndine jere ratakapinda ndava mukati memidnight. Bati ndinoda Mwari wako kuti andondisunungura. Ndava kuda earthquake. Ndava kuda kuparadzwa. Ndava kuda kuparadza. Nokuda kwekunamata chete. Mwari wako ngaandidzwe. Svika paunosimuka masikati ano. Ndati svika paunosimuka masikati ano. Iwe uri mukati mejere. Uri mukati mejere. Imba iri kuvava zvino. Imba yako iri kuvava. Unoti zvanga zviri nani. Imba yanga ichimbovava baba vachidzoka. Bati this time havachadzoki. Uri mujere. Chezvino vava kunotarisa time. Sikisokuronga ipari kuchaya. Chero vati ndiri kupa muchechi. Hagoni kuzvidzidzisa. Uri mujere. Bati gari ndekenyeke. Masikati anogari ndekenyeke. Masikati anobhendika iruroni. Masikati anopate gauroni. Gautsemure pese pakabatwa newakaipa. In the name of Jesus. Kama ringa Jesu. Ndiri kunyatsokudzwikwa zvakanaka. Pane avarhedere kuti toda kungonamata. Panguva pfupi pfupi Mwari wedu atiitire zvakanaka. Wana mazwi aunotaura pamberi paJehovha. In the name of Jesus. Rebebebe tiyandara vavo shetelebebe. In the name of Jesus.